Tinokugamuchirai vadikani kuchirongwa chedu chanhasi chatinosangana china chega chega tichingokurukura nezvekunaka kwaMwari nekungodzidzisanawo nesuwo tichidzidza shoko or a scripture or a verse, a chapter yatinenge tangoverengawo inenge yatiitirawo zvakanaka Mwari vachingotibatsira. So tinokugamuchirai mose mazvita zvenyu to anyone achateerera. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. And I just wanted to share really on, I think I'm just going to speak on these things, this Nama verse, and then I will speak on Deuteronomy and kuverenga mazuva ano. Ndangotaura pamusoro pefiye. Ukada kutarisa mushoko raMwari vanotaura kuti fear not, for I am with you always. Hamene vamwe vanotaura hangu ine handisati ndambozvitsvagawo mubhaibheri vanoti hanzi there are 365 fear nots dzakanyorwa mushoko raMwari. Zvinoreva kuti each day ratinorarama mugore, every day rine fear not iri specific to each day. Kureva kuti zuva rimwe nerimwe uchimuka it's fear not. Zuva rimwe nerimwe uchimuka it's fear not. Kureva kuti unotofanira kurarama upenyu hwako hwese huzere usina kana kutya. But there's this something that I just realized kuti, the more ukatsvaga the fear of the Lord. Nokuti shoko raMwari rinoti ivai nekutya Mwari. Rinotaura kuti the fear of the Lord is the beginning of all wisdom. So ndobva ndaona ndikati, you know what, if we can have the fear of the Lord in us, that fear of the Lord residing in us haizowanise any mukana any other form of fear. Zvakafanana nekuti mweya mutsvene anogara matiri. Saka mweya mutsvene zvaanogara matiri hatendere zvirwere kana kuipa kana kuchiva kuri matiri, because mweya mutsvene anenge akatora ugaro matiri achitonga matiri. Saka tikapesuwa the fear of the Lord ichadambura tumwe tumafiye twese kuti tusina kana simba, tusina kana basa. Saka that is something I'm just pursuing in for myself, kuti you know what Mwari, ndibatsirei ndive nekutya Mwari. And kutya Mwari, it's not kutya kuti I can't go to that place inenge isingaende maKristu, kana kuti handigoni kutaura nevanhu vakadai vanenge vasina holy. That's not what it is. But when you have the fear of the Lord, inokudzidzisa even how to walk right before the Lord. Mabatiro chaunoita vanhu, kuvakoshesa kana uchitaura neumwe munhu, kana kubasa kwako chaiko kutya kuita zvakaipa chaiko upasina anoona, because fear yaMwari inenge ichitonga mauri. So unorarama upenyu uri very free. And wobatsirikana, even your confidence, it's built up kana une the fear of the Lord, because kutya kwevanhu kuya hakusisimo mauri, hakuna nzvimbo, hakusi kuoperate within your life. So dai Mwari vangotibatsira, tapesuwa the fear of the Lord. And kana the fear of the Lord yamatiri, tumwe tukutya tweso tutwana low self-esteem, twekushaya confidence, twekutya kumira pamberi pevanhu, tweso tunobvarurwa nekuda kwokuti the fear of the Lord chaiyo fear inofanira kugara matiri iri panzvimbo. But kana isiri panzvimbo ndozvinokonzeresa kuti tumwe tufiye tweso tungoda kungwara nekupaparika sina basa muupenyu hwedu. So dai Mwari vakangotibatsira just to be able to do that, tiitirwe zvakanaka. And I also just wanted to speak on, the commandments of the Lord and the laws. Ukada kuverenga una Deuteronomy andiri kuverenga mazuva ano, yangondiitirawo zvakanaka. Moses anenge ndaitomboti Moses, because Mwari vakamuudza kuti iwe hausi kuzopinda munyika uchipikirwa nekuda kwokuti hauna kunditeerera. But anondityisa Moses nekuteerera Mwari kwaanoita, kuti haana kumbosvika paakabva kunonzi sei kuramwa kuya kuti
mati handichaenda saka achizviitira izvi zvenyu mega. Vaitomudza kuti iwewe unofanirwa kuchi-encouragea Joshua, kumudzidzisa zvese zvese, and he was doing it diligently, munoziva, achiita basa raMwari sekutumwa kwaita. Ndangoti Mwari, I need a mixed spirit seya Mozisini. Anozombodaro kuti Mwari inditenderewo kuti ndipinde, but Mwari vakati aiwa kanga kabva kave kekupedzisira kuti utaure nezvenyaya iyi, ndokubva atomira kutaura, but haana kuita usimbe kana kuita zinyeke kuregerera basa raMwari. Akaramba achingoriita the diligence and the reverence that yaifanirwa ichifanirwa kunge inayo. Saka ndakuona kuti zvakangokosha, ende Moses anoramba achingokoshesa kuti tinofanirwa kuteerera the commandments of the Lord, tofanirwa kuteerera the laws dzakataurwa dziya paMount Sinai, the 10 commandments. Anoti when you follow these, when you live by these, hakuna rimwe rudzi rwakasimba serudzi rwaIsraeri. Hakuna rumwe rudzi runodiwa naMwari serudzi rwaIsraeri. Ende mukateerera mitemo yaMwari, Mwari vachazoita zvikuru zvinoshamisa kubudikidza nemi. Ndakatozoona ndopanotaurwa scripture yeye kunzi mukateerera Mwari vacharopafadza your generation to the 1,000 generation. So it's not just us saying, oh, we are going to be blessed to the 1,000 generation, but it's also us following the commands and the laws of the Lord. And chandinoda ndechekuti nokuda kwomuchinjikwa inonzi mitemo yaMwari haisi kuti pwanyira pasi, but it has now become a mirror where you look at yourself and then you look at the 10 commandments and you ask God, help me to not have any other gods. Help me to not have any idols. Where, Mwari, am I using your name in vain? Where, Mwari, am I bearing false witness? Saka dai Mwari vakangotibatsira tiverenge shoko ravo, because zvinhu zvaMwari zviri mushoko. And life is very spiritual. Once we have an understanding of the word of God, tinorarama upenyu hwedu huzere nekukunda. So that is what I just had to share with you guys. Kuti, let's read the word of God all the time. Yes. Amen. Wow. Yes. So, Okay. ndangotaura kungowedzera papachitaurwa namainini nyaya yekutya Jehovha kuna Zvirevo chapter 1 verse 7. Nokuti kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo. Saka tikangotya Jehovha tatove nekuziva, hatizobi, hatizotuki, hatizoiti zvese zvakaipa. Nokuti tichitoziva Mwari. Mwari vanotizivisa kuti tifambe takadai, titaure takadai, tigare takadai, tiite zvese zvakangonaka sezvavataura kuti kutya Jehovha ndiko kuvamba kwokuziva. Yes. Asingatyi Jehovha anogona kuoneka mumaitiro atina kuti vanenge vasingatombomuzivi. Saka anomuziva akatosiyana neasingamuzivi. Anofamba sezvavanoda, vachitaura sezvavanoda kwaari. Zvakakosha chaizvo. Yandiitira zvakanaka pamataura ipapa kuti mumwe munhu anenge asingatombovatyi, asi akangoverenga shoko akanzwa kuti ndokutovamba kwezivo, kwokutoziva zvakawanda zvako, zvokuziva zvese unenge wakutoziva nokuziva muridzi weupenyu. Yes. Yeah, hai shoko rinotyisa zvokutya Jehovha izvi, because kazhinji ndopatinopotsa ipapo, kupotsa nzira dzaMwari, even kupotsa madestinies edu chaiwo, because hatitye Mwari. Munhu anongorarama chero zvaanenge achingoda, even atendeuka anongocontinue the same. And ndichipa example yangu, zvakatonditorera nguva yakareba neni, even though ndaindiri muKristu, kunzwisisa nekugamuchira nemwoyo wangu wese zvakadzika kukosha kwekugamuchira Jesu, kukosha kwekubhabhatidzwa. Pai panotaurwa kuna Colossians, panosanangurwa kunzizvo, kana
munhu paanobhabhatidzwa paya paya paanonyikwa mumvura handiti. Saka mumweya anzi mucherechedzo wekuti izvo avigwa naJesu. And then paanoburitswa paya paya anenge anonzi akamutswa naJesu. Yeah. And zvinotaurwa hazvo as if it's in the past because Jesu akatopedza basa kare. Isu kungotogamuchira zvakaitwa kare naJesu, vakatopedza basa kudhara. And Yeah. zvinoita sekuti semuenzaniso mubereki uyo anoisa investment paside yemwana wake kana kuti vana vake, handiti kuti kana azo 21 kana kuti ameno whatever anofanira kuzowithdrawa mari, but mari iyo itorimo, inenge ichitorimo. Saka its up to mwana iyeye kuti awithdraw kana kuti angotambura but mari irimo. Saka kudhara zvaindinesa kuti saka munhu kungogamuchira Jesu obhabhatidzwa zvatoita just like that. Ndisina kunzwisisa kuti it's so powerful, like in the spirit. Yeah. It means so much. It's so powerful. And it's our part kuti zvigamuchire kuti zvawagamuchira Jesu ukabhabhatidzwa wakuzoitei manje. Uri kukodzera here zvataura naChenai kuti fear yaMwari inokugaidha kune upenyu hwako, what to do and what not to do. Saka zvawazogamuchira Jesu. Actually pane vhesi yandida kuverenga iri kuna Colossians 2. Yeah, Colossians 2:6 inoti hanzi izvo zvino sezvamakagamuchira Kristu saIshe, fambai maari. Saka tinototarisirwa kuti tikagamuchira taakutoita something nezvazvo, taakutanga kufamba maari. And ndenda kuverenga futi iyi Colossians 2:12-13 inotaura kuti hanzi makavigwa pamwe chete mukubhabhatidzwa uye mukamutswa pamwe chete naye nokutenda musimba raMwari. Hanzi pamakanga makafa muzvivi zvenyu uye nokusadzingiswa kwomunhu wenyu wekare, hanzi Mwari akakuitai vapenyu muna Kristu, akatikanganwira zvivi zvedu zvose. Saka imagine takaitwa vanyowani patakabhabhatidzwa paya paya. But then it's up to us individually, munhu nemunhu, kuti famba muna Kristu sezvawakagamuchira Jesu. Zvataura Bible kuna Colossians 2:6 kuti saka zvino zvamagamuchira Jesu fambai maari. Saka tofanira kufamba maari kuti kana wanga uchiita zvaunoita, mabasa aunoita, strive to work towards izvozvo kuti ushandurwe upenyu hwako. Tanga kuita zvinoita kuti upenyu hwako hushanduke. Tambawo nevanhu vanoda Mwari kuti uzivewo Mwari wacho. Itoshupe kuverenga Bhaibheri racho kuti unzwisise kuti Mwari vanoda kuti ndiitei. Zvataura naChenai zvemitemo zvaanga achitaura, haumbozviziva kana usina kuverenga Bhaibheri kuti direction haumboziva. Manje problem inowanzoitika kuti izvozvo kuti munhu anogamuchira Jesu, handiti kusatenda kwokuti zvandagamuchira mumweya, pane zvatoshanduka mumweya. Saka panoshaya kugamuchira nekutenda, handiti towanikwa munhu ari panzvimbo 1 iyoyo kuti haashanduke mararamiro ake. Kana anga achiroya anenge akutorowera muchechi macho. Kana anga achiita zvechipfambi anenge akuita chipfambi muchechi macho. Kana anga achiita makuhwa anenge akuita makuhwa muchechi macho, because haana kugamuchira nekureceiva zvakaitwa naKristu pamuchinjikwa. Pawakanyudzwa mvura muya muya watomunyowani. Tikasagamuchira unyowani hwacho tinongoramba tichingori panzvimbo 1, you know. Saka pane pamwe pandachida kuverenga kuti izvo ndeda kuti pane ngozi yekutadza kuexperience zvakaitwa naJesu izvozvozvo nenhau yekusatenda, you know. Pandaverenga kuti
makavigwa pamwe chete naKristu, because hamene kuti zvinhu zvemweya zvakaita sei zvinoita sekunge zvinosvoreka kunge zvemanga manga. I think kuti wakaipa ka anotivhara meso sokuti zvoita kunge Yeah, zvina basa, zvinhu zvemanga manga, but zvinhu zvaMwari zvakakosha ndezvepamusoro-soro. Saka so true. zvakatikoshera kuziva Mwari. Saka hatifaniri kushaya hanya nezvinhu zvaMwari, like kutsvaga-tsvagawo chokwadi through mhari idzoidzi, kujoina a church, a living church So inokulidha true. yeMwari, kuverenga shoko rake kwandambotaura. Saka zvinotongojoinana nezvo, the fear of the Lord, ukatya kuti zvakaitwa naJesu pamuchinjikwa kuti vakazviitira ini kuti ndive mupenyu, kugamuchira upenyu iwoyo ufamba maari. Saka Powerful. Ndanotofunga hangu statement yekuti pamuri kutaura zvengozi yekusatenda nekugamuchira zvaMwari, kuti the longer it takes you to learn to live by faith, the longer it's going to take you kuwana ma-answers ako or for your life to move, because everything zvine chekuita naMwari is by faith. Saka tikasazvidzidzisa kuti tikasike kugamuchira nokutenda zvinotaurwa neshoko raMwari, like zvataurwa kuti vakafa and he resurrected with us and he ascended. Pane mumwe munhu andaimbotira nchinzwa chanzi when God ascended to heaven, handiti pavakaenda kudenga pai, we went to get our spiritual lives or spiritual beings went up with him. So when God is seated on the right hand of the Father, we are with him. Unozonzwa shoko raMwari chitaura kuti I'm with you always. Vane sunguva dzose. But it also takes kutenda kuya kuriwa naSidhorini kuti tinofanira kutenda, and the more we have faith in the Lord, or the quicker we learn about faith and accept zvinotaurwa shoko raMwari, the quicker our lives will start moving mu direction yaMwari izere nekukunda nekunaka. Vadikani, tinotenda svondo rinondofunga taperera pano. Saka Amen. I hope kuti muchakomborerwa, muchaitirwa zvakanaka vachazoteerera nhaurwa iyi pakati pedu. Saka sechipa Mwari muda kuti vhariro here muchinamatira vamwe. Tinamati, tinoda kutendai Baba vedu manherano muzita raJesu. Tinoda kukuongai Mwari vekudenga, Mwari venyasha zhinji, neshokuvanga riri pakati pedu Mwari. Tiri kuti titye imi mutsvene ndokuvamba kwezuva. Baba vangu naShe wangu, kuti izvoni takavigwa pamwe chete nemi, tinemi mutsvene munesu nguva dzose Mwari vekudenga. Tanamata manherano kuti tigonereiwo tese tiri kunze kuti hatisingagona sezvo taakuziva. Baba vangu, tinokutendai nokuti muri Mwari vakanaka nokutendeka. Tigonewo kuverenga shoko zuva nezuva tichiziva zvamunoda Mwari wedu. Tanamata nokutenda manherano, iyemi muvambi nomukwaniso kutenda kwedu. Kudzwai nekusimudzirwa nokupiwa mberi muzita nemababa raJesu wedu anoshamisa. Amen. Amen. Tinotenda vadikani, muve nesvondo rakanaka. Bye bye.